Fellow Zimbabweans, I think everybody is crying, is wishing. Everybody wants a good government, but good governance, it starts with the ability to control ourselves as the leaders. Before anybody ever thinks of controlling another person, another individual, the first thing before you think of controlling some people, think about how people can control you. The moment you think out of the box, yokungofunga kuda kucontrola abantu without somebody controlling you. When you live out of control, you become worse, you become a devil, you become a satanist. Saka, I have a message to pass to all Zimbabweans. Zimbabweans verudzi kwa namtare kakumanika land vana wasu vanasamanyika vechikaranga ini masvingo vari mubulawayo mu vechindiviri vechikalanga tichikwidza nokumusoro uko kudhuze nekule Kariba kuvechitonga todzoka nekuku kuva kore kore topinda nemukati mumazezoro marudzi ose ndasiyaka nekumberi uko kunana Chiredzo uko hama dzedu dzechichangani tinadzo kamuZimbabwe. I think we have almost kumashona side 8 dialects. Kumandevere tine mandevere. Now toda kukuudza chinhu chinonzi chegood governance yacho yamuri kudai, good governance, a transition whereby we start afresh. We cannot actually start afresh by being too hard on other people and being too soft on ourselves. Toda kugadzira a new kind of people, good people, people of dignity, people of understanding, people with respect, people with love, united people. Usually we can only achieve this beautiful transition by bringing up proportional representation in the government. Proportional representation in the government haitendere kuti vanhu verudzi rwangu vechizezuru vadominate the government, the state. No. Even the private sector, maparastatals, no. Atidaro. Proportional representation haibvume kuti vanhu vechikaranga vekumasvingo vadominate all areas. Kumaparastatal mugovernment kupi, no. Proportional representation inototi mandevere ngavange vari equally represented, equal representation in the government. Pasina kuti mundevere kando madzvita vakabva kwaZulu Natal uko na Rubengura na Mzirikasi. Atidaro. We don't do that. Proportional representation atida hayi wakava ndo makalanga vane kumwe kusanganiswa nevamwe vatinoziva kava vanobva kuNamibia. Proportional representation inoti matonga uyai toda kukuone muri mugovernment. Machangani muri kupiko, Samanyika muri kupi, Mazezuru muri kupi, Makaranga muri kupi, Makorekore muri kupiko, Mandawu muri kupi, Machangani muri kupi. Proportional representation igutsa ruzhinji kunyangwe isingafadze ruzhinji. Varungu tagara nemika muZimbabwe muri kupiko. But when we create a new form of governance, there are certain areas whereby kuna reservations, whereby kuna the people Zimbabwean by descent kubva parudzi rwakadzika, because we are going to separate the state and the government. Ku government kunyangwa mu India kana murungu akaita the prime minister of Zimbabwe, it doesn't matter.
kunyange muno kumalawi akaita the prime minister or the governor here amene ikoko hazvina basa. Kunyange mumwe munhu akada kupinda kupi, but there are certain areas, the forbidden areas, specially reserved for my original Zimbabweans. The position of being the president of the state, the head of the army, the head of the police, the head of sensitive areas like the judicial is specifically and especially reserved for my Zimbabweans. Munogona inyu kuita ma-MP, munogona inyu kuita ma-councillor nezvimwe zvinhu, but there are certain areas inonzi ma-no-go areas. Ndogutsa ruzhinji kunyange zvisingazofadza vamwe vanhu vazhinji. Look on the British government, a form of a monarchy, or it is a monarchy. The state is separated from the government. Anybody can be prime minister, can be mayor, but not everybody anogona kupinda muimba yeumambo to be queen or a king. That area, that lineage is special protected. We had people like Munumutapa, Chaminuka, and so on, the great leaders. So we had already a basis, a foundation, whereby we know the next president, when we separate from the state, anofanira kunge ari munhu akaita sei, achibva kupi uridzi rwupi, womutupo upi. Toda kumuziva dzinza rake, chidau chake, unhu hwake nemaitiro ake. Ndo zvatiri kutaura panapa nhasi. The state must be separated from the government. And the government inofanira kunge nemutemo. Honai kuJapan, prime minister, if you affect the economy yenyika ne4% chetu, kuti yadonha ne4%, kunotonzi pfeka mabhegi rovai pasi, you are fired from the job. Kwete zvokuti munhu anoti ndakavhoterwa regai ndirambe ndiripo chete ndiri meya, ndakavhoterwa regai ndirambe ndiri prime minister, ndakavhoterwa regai ndirambe ndiri MP, usina chawaita. Aiwa. Then vanhu vospenda 5 years vari mumasiweji, vasina mvura yekunwa, vari marovha. Kwete. Saka kana tichiti nyika iri kuenda kutransition, tikuita reset to 1980, whereby we start from point 0. Ndogutsa ruzhinji kunyange zvisingafadze vazhinji. Gutsa ruzhinji kunyange zvisingafadze ruzhinji. Ma-citizenship achatariswa, pachaitwa regrouping, reinvestigations from economy, citizenship nezvimwe zvinhu zvakawanda. Hatidi kurarama nyika inonzi ine varombo. Hatide nyika yakadaro. Toda kurarama munyika yekuti munhu anofanirwa kushivira kuti ndakaenda kunyika iyoyo, kunyange ndakanzi garden boy, it is well. Kunyange ndakanzi ndiri kugeza tsvina dzechembere dzevanhu ivavo, it is good with me, I will have a good life. Transition kwatiri kuenda nayo, don't worry nevanhu vakatora mapurazi 10, 20, 40 pamunhu 1. Vamwe nemapurazi 3, mumwe aritori ne1 chairo purazi. All the farms in Zimbabwe, they will belong to the state. You cannot own farmland. You cannot own productive farmland on a commercial level. Mafarms ese mamwe achajoinidzwa tichicreata mabig farms akakura kudarika eAdaya, mainzwa kuti Ada, mapurazi eAdaya, then oiswa pastock exchange, so that inini Jeff Judah usana kana nchiti I want to be a farmer, I have a right to buy my shares in the farming. Ndotenga my shares. So munhu ari kuzviti he is a farmer semubhunu, you do not own it, you'll be running it like a CEO of the farm. You'll be a CEO of the farm.
then inini ndakatenga mashares angu in the farming, zvinoreva kuti I'm a farmer. Izvo zvinobatsira maximum productivity of farming at the highest level. Then vanhu vacho vari muZimbabwe, maZimbabwe, you have a right to buy my shares in the farms. This will be limited to Zimbabweans. If you're a foreigner, you cannot buy some shares in the farms. Mining ichalimitiwa to maybe to 10% or less. Most mines they shall be closed. And mining is only for Zimbabwean citizens. If you're a foreigner, you cannot own a mine. Kuti mchina no yovhura mine, mu British no yovhura mine. You cannot do that. You cannot do that. You may buy shares, but my shares actually limit. But you cannot buy more than 20% shares. The same shall be with certain industries, certain trades. Kuti bank renyika tinge tine a strong currency in the Republic of Zimbabwe under transition. I'm talking to you as your chairperson of the Republic of Zimbabwe in this great Zimbabwe. Where are we going? Where are we heading? The bank should be private owned. Fortunately, we have a big number of billionaires in Zimbabwe. We want to have a private reserve bank. South Africa, Taremon Upenzi, 60% shares of the South African Reserve Bank. It is owned by German family. Vanhu vasimo South Africa are German. If you look at the United States Federal Reserve Bank, fortunately, I know this, and I'm telling you Zimbabweans that it is a private owned. So is the Bank of England. Did you know that? That the Bank of England, that bank is a private owned. So the Reserve Bank of Zimbabwe should be private owned, but those shares, tinotengesera mashares iwaye kumaZimbabwe billionaire vana Steve Masiwa vanani nevamwe vane mari dzakachena, to cause investor confidence, to bring confidence in our workers. Tichataura zvizhinji apa ndikutaura nawe gutsa ruzhinji. I will remain your chairperson kana mandisarudza. Kana makati Jeff Judah chamuda from the chairperson, we will give the chairperson to a better person. But don't forget, muZimbabwe tiri kudawo youthful MPs, ministers, senators, prime ministers. Ava vagara vari mupolitics vachimbodyaneza noPF vachisuspectwa pamhosva. Aiwa kaza Zimbabwe haina the lack or crisis yekuti hatina vanhu vakadaro zvekuti to the point yekuti tinotsvaga kuita recycle. Vanhu vakagara vari ma-MP vari maseneta vachingochinjana. Ava ndavamboenda kuzororo. Ndavamboenda kuzororo ava hatisi kuvada. Vamwe vacho vari kutonwa mapiritsi HIV AIDS. Aiwa kani ende munonwa mapiritsi muri kumbe TB neshuga neasima. Mazvinzwa we love you. Imbomirai kuda kuchengetedza nyika. Sana tendai biti kuti ane ruzivo rwakanyanya, but ane mukondombera zvinozikanwa nemunhu wese. Why should we have him in the next government? Danwe mapiritsi ari kumpaka vamwe vafana vechidiki vakadzidza ava. We have a big reserve of educated, disciplined, professional thinkers, best inventors. Why can't we have them? Vari 1,000 times kudarika vana biti. Yes, vana biti vane experience, but kune vamwe vanje vafana vakatopenga kudarika team yese yevanhu vambopinda mugovernment avo. I need to make sure I see those people in the next transition. Ndova ndiri kuda kuona. Ndikavashaya munonesana nini. Thank you, Zimbabwe. You can share the message.